Muri Zimbabwe aiwa yamunzi mukomana yanosengezo Tshabangu ozotukwa zvakaipisisa nevanhu zvokuti ade papari pachena aisi atakwa nemabwe nekuti sengezo Tshabangu anokomenda chitiko chakaitika muzvara nezuro aiwa pafuneral yaMoreblessing Ali aiwa zvaita kuti vanhu vamutuke zvakaipisisa. Saka muendera mberi nenyaya iyi aiwa ndokurudzira bwa subscriber wolaika wotina on the bell icon kuti rambochana mabdits andokupa pano paZim News Live nekuti Tshabangu achiposta Moreblessing Ali achiti with what I saw yesterday at Moreblessing Ali's funeral as the whole opposition we still have a long way to go. Yes, we need to restart our formula if we are to take over from ZANU-PF, otherwise it will still remain a far-fetched dream. The scenes were totally disturbing. Ndo mashoko anoyashitagwa nasengezo Tshabangu achiti aiwa se-opposition isusu we must take from the ruling party yavari kuopoza. Amene ndo anoreve nemashoko anotaura, amene ndo vamwe ari kuti aiwa mukomana ari kuzvipiringisha. Saka pane vanhu vanouya achireply papost yake vachimutuka zvakaipisisa nezvimwe zvatisingakwanisi kutaura panapa. Saka vamwe vanopindura vachiti usati nyangadza iwe uri mutengesi, the whole country hate you for what you did, so don't waste your time thinking anyone is gonna listen to you. Dai yaiva nguva iya yehondo, ini ndomene ndaikucheka mazomo iwayo, ndo mamwe matauriro emumwe munhu. Mumwe anoyanyora achiti why was Bishop Abel Muzorerwa Tshabangu not present? Ndo mubvunzo wanobvunza Tshabangu. Mumwe anoya achiti aiwa Fuseki iwe uri muroyi weZimbabwe. Mumwe anoya achiti Tshabangu's youth they were told to claim CHAMISA. Aiwa ndo mariplairo ndo kutuka kunoitwa Tshabangu pamusoro mashoko akataura. Saka muri Zimbabwe tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Pinai comment section medu musaka kana subscriber kulike tonotina on the bell icon. Tombochana mabdits andokupa pano paZim News Live.